ende right. yononzaniwo ndoitwa tichaona ganyawo zita rekushandisa remangoma ndoitwa hora. kweyo unonzani Spencer. taurisa mini Spencer. unoimba futi Aiwa. Ndivone jahora. kana unoshamwari yake Spencer munhu wekuti ndandisina fashion. Munhu wekuti ndiye anondipa fashion dzekupfeka chenowo oonekero seartist semunhu anenge ano mahits. Ungati uchiona bhawa rese rinenge richitamba hora hora but ndine tsvina hazvibatsiri. But mukomana akauya akati ndokwanisa kukupa hembe uchichena everyday uoneke seartist. asi unotengesa mabhero unotengeserawo taurisa sha Mpedzenamo. alright ndimunovhura kana munoona Atovhura. saka ndimunoona kamavhesachi ka zvinhu zvinonaka zvese Ya ndobozvo. mozoaina mozozvipinza mutaundo. Saka nyaya yako ndeipiwo? Nyaya yangu inini handinayo ndeyekudaiso. Ndombotanga ndataura pamusoro peYala Nation. Yala Nation istudio iri kushanda zvaizvezvi. Ndiyo studio iri kushanda nesimba. Ndiko kwatakasainwa, ndiko kwatoshandira, ndiko kumba kwedu, ndiko kwatinoimbira. Asi pane nyaya iri kunetsa izvezvi nawo. Pumako ari kutuka Passion Java. Pumako ari kutuka Passion Java. Ango Epatoni ari kutuka Enzo Aisha. Mad Viper ari kutuka Enzo Aisha. Saka vari kumukutsira vakawanda. Saka inini ndoita zvemadhisi. Mad Viper ndakamupedza kudhara. Asi ndinoda kuti dhisi akaburisa dhisi nyowani. Ndinoda kuti ndiri gariri dhisi iroro ndiri reply nenyaya dzaPassion Java naBoss Chinimbi. Dhisi wati? Panyaya dzaPassion Java naChinimbi. Passion Java isusu totomuti haana mari because haana munhu waanobatsira. Ari kurasa mari kunenherera. Kana ari munhu ane mari ngaaende kuJairos Jiri anopa zvirema mari nehembe. Mutauni umu ngoma Ghetto Crown pamunofamba munosangana nezvirema zvingani zvezvidaiso maplate. Even kana parengi zvezvida kukandirwa dhora. But vanoburiswa vachimwaya ma1000s mudenga. Hazvisi kundifadza. But anobatsira kama Zimdancehall artist. Haana kubatsira kwanoita maZimdancehall artist. Ari kushandisa vana. Because dai Enzo asina kuti twabam. Dai nyika yese izvezvi zvichiri kuti nyika yese izvezvi yangoti twabam. Nekuda kwekuti akaitisa vafana. Apa twabamuka ndiye ari kurira. Ndiye akutorira kabati vanhu vacho vaakaitisa havacharira. Vaakupera. Like wana Windsor, wana Pumako wacho. Twabam. Iko zvinova kutukana. Handiti. Ndiyo unoziva sevakutukana iwo usiri wekustable kwavo. Inini ndiri kustable yeYala Nation. Zvamaimagine ndine crown yemadhisi. Iwo manje. Hora. But Mad Viper akaenda kuside kwaChinimbi. Akaenda kuside akaenda kuside kwaPassion Java. Vakubatsirana kutuka Pumako naEnzo. But Enzo Aishawo ndiye ane chipo chisport wani wandaona because nyika dzaari kuenda hadzisvikwe kana naiye naPassion Java chaiye. Unoshuwa mune ndimiliyoni yakaPassion Java. Hanzi iye akataura kuti hanzi usadhise munhu ane mari. Passion Java ane mari. Mari ka ndiye yake nemhuri yake. Kwete nini. Inini
handinei naye pashinjava asi ndine basa namukoma Chinimbi ndomurespecta because Chinimbi ane bhawa rinenge imba yaChinimbi inokosta 3 million yapashonjava inokosta 2 million saka hana mari idinga ari kufurira vana kuti vatuke uyu saka madvipe ane dhisi nyowani rinonzi chirauro chandihaka saka ndakamboita rimwe dhisi namukoma retest rinonzi vakamumukata rikaita hit nazvino hit ndikarowa hora ndikaita hit izvezvi ndiri kunzi mafans aenzo ari kuti ndiri kufanira kureplya dhisi saka retest ane ridhimu riri kupinda dhisi rangu nyowani saka iwo Enzo yo ari kuziva ndo zvaoda kuita Enzo haasi kuziziva kozi da kuti azongoita sesurprise semunhu aimbomutukawo aiga aimusiya ane stress chisport yakupedzerana namukoma inini handichabatana nawo ndakubatana nemaartist seiwo uchida ngotukana nevanhu kutukana nevanhu inini handituke kazhinji kangu ina handituka asi ndotaura chokwadi zvafanana pandakati muchiri kurangarira here kwakambenge kuna nice kata kana tapinda kufara tinenge takufara ngirozi yehondo tisi takaloka masiti mugarisoni mai munodonhedza musika blot girineti handingasarire wamupedza ayo but iwo uziva kuti ava vanhu vese vavataura ka vese pavakabva kuchiusport handiti vaiti vaibirwa mari nechiusport ka pavakabva kuchiusport ngavaita kamari yacho chiusport haibe mari saka chii chakaitika ipapo handingadi kunyepa kana ndo zvavaitaura kuti ivavo vanopenga ndosaka ndiri kuvatuka fantan ndaisa fantan munhu wekuti anosimudza magetewitsi ukamumhanyira unozomhanyiswa ndo ipapo tiri kuwirirana inini kudhisa chisport thats why chisport ndakapedzera kuidhisa kudhara pamaklipi now ndiri kudhisa maartists ari kudhisa vamwe because inini ndiri kudhisana namadvipe ndiri kutoda clash yeu in a cell at Star FM no retreat no surrender one man standing face to face namadvipe 3-2 angoepa tona agone kuimba agone kudhisa kuti pusa mfana chii ichocho ko ndi ari kurira ka angoepa tona hapana kwari kurira ari kurira ndijamaster nahora kudaro ndijamaster nahora ndakanominetwa kumaawadi ezimdanso kwaChinimbi kwatakake tiri musunu but ndakaona kunge Hwezha angoepa toni jamaster Hwezha wacho nabazuka napumako ari kurira bazuka kubva pakatanga urwa mutoriro zvinhu zvake zvakatanga kudzika wakazvaona kupi izvozvizvo izvozvozvo ndagara ndoziva ende mabhesi takatogara so vanorwa mutoriro Hwezha ndiye asingarwe mutoriro but zvinyadzi imba zvinonzwikwa imba zviri kunzwikwa nevanhu rubvugungwanda rukuvhungwanda chii ichocho handiziwewo kuti rubvugungwanda neshona zvinorevei pamwe aitondituka one hasha uda kudhakwa here handina kudhakwa ndiri muchiki unorova mutoriro handirove madrugs saka kubhesi unenge utsvake kubhesi ndechinorovera vanhu mafreestyle ndichisimbisa zita ndichizvimaketa ndasiwai makaona Mbare ese vana vakandiona vanoti hora marimwe zuro ndakanga pandakafamba kumagaba ndofunga vamwe ndakateerwa nevanhu vaisvika kana kuti kustudio kwaretest vana chete vachiti hora
hora maklipi aya ariko unoziva kuti munhu anoteerwa kazhinji kacho vanhu anenge achingoti kupenga kana zvikuri vanenge vachiti ndikupenga but kuteera kavaita vanhu ipapo vaiteera kuti rasimuka rapisa ranetsa saka ukurira ashungurudza varume vakuru akomana munhu ane 18 years ashungurudza vanhu vane ma25 ma28 hezvo ma20 uzvo but kutsamwa kwandakaita idhisira madhivaipa aiti chiko padisai hanzi mukukanda chirauro chandihaka chabva chamuhaka iye angati chirauro chamuhaka iye ari sinde wekuti ukaraurwa ukabatwa dai rigwayaka rinopupa rodhama ronzvenga roenda nemvura manje isinde ukadyira pachirauro watofira ipapo watomatemba takutokuomesa nesauti akomana iwe unenge une zvinokunetsa iwe but anyways kana zviti izvo zvawafunga ndizvozvo but chisport nina handichati chisport komafantani nahora ndibaba nemwana zvozikanwa izvo allright but kudhisa chisport kutsvaga mbiri yandaida kuti ndizonamunetwawo kumaawadi iyayayaya kurira kuredhiyo but hazviroti ndiri kumira kumudhisa ndichatombomufamba zvakasimba saka una umira mushe 2020 hakuna umira mushe 2020 haina umira mushe kana jamaster ndikutombomufungira hora hawe hado kupedzera wewe ndoramba kablaska yekaye uya manje manje iye akati ndoti siyoyoka toita pedzerana nokupedzera but haiwa hajamaster hapana haimbe idzungu chete but dzungu hanzi ndo rakabhadhara inini ndinoimba ndiri pastage ndakabata maiki mafanzi achiimba last time kubholato hamuna kunzwa zvandakaita kuti vanhu vakachema nekuona fesi kunge sevanhu vasingandizivi ndikadzoka pastage after 10 minutes kubholato ndikasvika futi ndikaregera kuimba vanhu vachiimba vega vachiimba zvekutoti zvandanda kuimba ininika zvazvisanzwiki vanhu ndo vanga vakuimba asi ndorespecta mukoma wangu kalasi bholato ogonogara paseri magical ane dhisi raakarowa futi harisi kundifadza reply yake yakatouya yakaimbwa dhisi ramagical raita sei ndirakudhisani akadhisa bhosi yale hanzi zvikubhonge bholato hazvina kundinakidza zvakandibhowa saka ndakareply ndakati zvinenge zvemuedzi kusurasura kwacho kotoda mucherochedzo wedu kudya nyemba nemabhonzo 50 magate emaheu ekwaenzo allright ndo malines ekutanga ndakatanga kozoita dhisi randoda kupindurawo madviper nhasi asi mukoma retest vanga vachinditi panodiwo mari haisi yala nation iweyo wakasainwa kuyala nation asi chandanchimukumbirawo ndechekuti madii mandigarisawo una manager asi manager bhadhara mari studio anondipa fashani mainditi paipai geza mfana ega mustudio hamudi kupinda akausina kugeza usina azvibude but zvamai manje ndiye ari kundipa masini kuchena nekuita sei but manje uda kupinda dhisi usina mari hazvibude ndosaka ndati panga ndichida kupinda dhisi isina mari ndosaka ndati ndiwe ndione mukoma ghetto crown ndikaona mukoma ghetto crown angakwanisewo kuita kuti ndidhifende enzo ana ndiko kumadhisi ndiringoteerera zvakutaura handikwanise kubhadhara kuti udhise mumwe munhu kazi hakusi kubasa kwangu handikweko but
ndoswera ndatukwa ine handikweko ndingokutora kuti uyu bamwe anzwe zvauri kuda kuita iwe zvandoda kuita kuti unozopona here hani indopona indouraya kubva chisport ndakauraya handipe mukana wekumuka but iwo usade kusumuka kane zita resichisport wakasumuka kudhara chimboimba marekodzi ako iweyo ehe ndinawo masong ekuti ndikaonawo mari ndinokwanisa kuimba song yelove song deep song inopinda mumwoyo mevanhu kana menyu ndichigadzirwa beat naretest asi handina mari zvekuti ndikakurovera iwo freestyle yesong iyoyo manje pari kuda mari asi pari kuda mari manje kana usina mari aurekodhe kamasong handirekodi kana sina mari saka ndauya kwamuri nkomageto crown ina handinawo mari hamunawo mari but retest munhu wandakatanga nayewo studio ichivhurwa tichirova vakamukata iyo inozikanwa nemunhu wese aisafanira kundibhadharisa studio ndiri mufana wake but pane mamwe awakapinda usina kubhadhara ehe haakawanda but ukuona kuti studio dzirambe dzichienderera mberi kaba kuda mari manager taurai kuti munobatwa sei kana kuti pamwe mumwe munhu anenge ada kuzokupai uyu ndimanager wangu pafashion manager ndipreston ukokalas allright konga abhadhare kapreston haakwanise kubhadhara mari chienda mvanami taura zvinhu zviri straight ka handida kurekoda ava ndo manager akomana komboramba futi vefashion ndataura wanigetokara kuti ndichene kudai ndiye mfacebook ndazvinzwa saka handirambe ndichidzokora chinhu wani because zvakafanana nekuti shinskei nakamura aiwa da kuita example chisport shinskei nakamura achibva kunxt akasvika akachallenja john cena akarowa john cena zvakafanana neni ndachallenja chisport ndaidzikisa level hora ari pana une shuwa nazvo izvozvo ndine shuwa zvinorovesa kamvana hauzorohwa zvako akarohwa hatikuridzire violence zvedu zvauri kutaura zvinorovesa hazvo hazvirovese zvakarohwa kudhara mukandirova muri kutondikwidza ndege omana iwe une zvaunazvo iwewe titsvaka mari yekustudio handiti mari yekustudio handitsvaki just because ini ndiri munhu ane mahits kana munhu akati adawo mari yestudio kana ndisinawo handina ndichatsvagawo kumwe kwekunoirovera so hairibo thank you so much thank mafans yaman thank you Ghetto Crown bo artist Mbare ndine mahits ndiri kupisa kudarika stove thank you